Rwara. Zvokuti wo ndicho chikazomuuraya hatisi kuziva asi tinongoti ndicho chikazomuuraya nokuti mwana waakaona naye chinhu ichi so izvo zvekutaura kunogana makumbo akadimburwa maku akadimbuka makumbo mushure mekunge aona izvozvo mushure mekunge aona izvozvo apo akuti kunyeba vari kundinye apo kumba kwedu akati vari kundinyepera vanhu kuti ndini nokuti murume wake anoshanda pamaini saka murume uyu anowirirana nemuridzi wemaini Saka mwana wangu uyu anonzi anga akudanana nababa vemaini ava. Chete nyaya dzacho hadzidi teganidzi. Ini ndakumbira zvangu kuti hazvina basa zvedu tinopedzisa mangwana. Kana muchigona kunditakura nditakurezve. Nokuti ikoko kwakutoda huitiresi ukaita sei kuti ubude mumukamu wotobuda nechokwadi. Eh. Handizivi kuti nepapa. Apa. Ah, tinokukwazisai mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi unoka tasvika nzvimbo yesohwe eh, kuvhileji rekwamarongedza eh, chiitiko chatiunza kunoka eh, ndechemufi mufi uyu asati afa akasiya audza madzisahwira ake kuti ah, inini ndine mishonga naizvozvo mazuva angu ekurarama ava mashoma. Zvisinei, akazonetsana nemwana wake mukomana. Haana kurohwa asi akanzvengwa ndokudonha ndokubva afa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai e, titange ka nemadzisahwira tinzwe kuti vari kuti kudini nechiitiko ichi. Tozopedzisira ka nemhuri yacho tinzwewo kuti eh, chii chakaitika kuna baba vavo. Akasvika pamba pedu takagara pabvute pamumengo takagara akati asahwira inini ndauya ndikati ko uri kubva kupi zvikati ndikubva kubhadhara mari yangu apa ndikati ahoo ah, zvakanaka ah, takagara takagara abva abvunza munin'ina wangu akati hamuna doro here zvikanzi nhazvimbishi a ah, ndipe iri ndipe kuno mari yachona zvikanzi aiwa iyi nayo zvikanzi ndipe ndibva ndati azvimbishi ah, musatore mari iyi nokuti uyu kauyu anozotinetsa panapa achiti mune doro ndokubva zvanzi a inini asahwira a zviri kundinetsa ndikati zvii zvakunetsa futi zvikanzi inini kumba uku ndiri kunetsana novana vangu uku mwana wangu akadimbukurwa makumbo nemaoko aya saka zviri kunzi ndini muroyi ndikati ko unonzi uri muroyi nokuda kwei zvikanzi inini asahwira ndine dumwa rangu randiinaro ko dumwa iri wairiitisei paye pandikamboshanda kubhengi ndichibva kumayadhi ndakazoenda kushanda pabhengi saka ndaenda kunoshanda pabhengi ndopandikazotora dumwa iri kuti matsotsi vakandiona varege kundi kundiataka asi vaitiwo vakandiona zveshuwa vaibva vadzokera nemota yavo vachienda wo ko zvinopa zvakazodaro zvikanzi manje dumwa rangu iri hameno kuti ndicharishandisa chii ko harigone here kurirasa unzi harikwanisike kurirasa wo ko zvino uchidii ndikati horaiti ko zvino vana ava muri kuwirirana here zvikanzi vana vari kuti ndini muroyi asi uroyi hwacho ndahushaya sahwira vana vangu vakaenda kudande kuna amai vavo vaenda kudande naamai vavo vakasvikondiendera pakun'anga vaenda kun'anga vakanyoresa zita rangu rokuti modias saka zvakazoitika ndezvekuti n'anga iye yakazouya tichipfirira imba mwana wangu menekisi wacho akanga ari pai akanga ari padenga n'anga yakasvika chiri ndopamba pamodias here pano zvikanzi ehe ndikabva ndanzi ndikubva ndaenda pane munhu uya akati baba imi hamusiri imi makasvika kumba kwedu. Pakasvika mwana wenyu mukomana, panenge mukomana uyu anenge akauya naamai vake, akatouya naamai vake kwandiri. Saka isusu tauya kotora jira redu dema reblack raakatakura ratakamupa pane zvaaishandisa nemari yedu yakasara. Ndobva ndati hoo, ko zvino izvozvo ndozvingatadzise kuti iwe nomukadzi wake mudzokerane here? Zvikanzi hazvichaita kuti ndichidzokerana naye nokuti anotori muurayi kwandiri, anoda kutondiuraya munhu iyeye nenani naamai vake. Saka mukadzi uyu imhondi kwandiri, hazvichaita zvachose kuti ndimuite sei, ndimutore tigare tese. Kana zvakadaro inofawo ndega, iye achafawo wega nevana vake. Kati manje hazviite kudaro nokuti makaberekerana. Ndine dumwa rangu iri. Isusu haana kuzotiratidza. Akati ndinaro dumwa asi kuti dumwa iri ndashaya kuziva kuti ndorirasa sei. Ndikati harirasike here zvikanzi haricharasika. Ndinongogara naro. Isusu haana kutiratidza manje. Ava vakazoendawo kunhamo uko ava. Mushure mezvo ndopatikazonzwa kuti dumwa iri rakanga raonekwa nei nemukadzi wake akafa nemwana wake akadimbuka makumbo. Saka iye anga akuti mwana uyu akahura nomunhu ano ane maini anosenzerwa nomurume wake. Ndofunga murume uyu pane, pane dhiri raakaita nani nomurume uyu wemaini nokuti vanowirirana. Ndikati hoo, ko zvino zvingafambe zvakadaro iwo mushonga ungaende kuno munhu waasingazive asiri weukama hwake? Zvikanzi haa ndizvozvo chete zvakatoitika. Saka isusu mwana wangu ndakugara naye kumba asi ndakuda kumutora kuti ndimudzosere kumurume wake kwaakaremarira ndokwandinoda kuti aende ikoko. Mazuva yacho yakanga achida kutotaura ndiyo yanaya kuti mwana uyo adzokere kupi kumurume wake vanosiya kumukwasha iye ndokubva afa. Ndomaziviro yandinoita. Saka zvinoreva here kuti e, mudzimai wake kuona kwakaita dumwa ndokwakamuuraya? Ah, vanhu vakufungidzira sokudaro. Uyo uyo achibva adimukawo uyo achibva adimburwawo makumbo kukaranda aitobuda honye. Ndofunga kana mukaenda mucharatidzwa mumavhidhiyo ariko, hanzi honye dzaitobuda mumakumbo. Inini zvangu handina kuenda kunhamo. Asi saka mufi ndiye aikuudza izvi? Mufi ndiye aitiudza izvi. E, tanzwa kuti ndimi vasawira vakanoviga mufi uye zvaasati afa pane masoko akanga ambotaura nemi, zvakafamba sei? Mashoko aya ndeyekudai, waiva uri musi wechipiri kuma 3 kuma 2 tatakazorora pamvuri. Akasvika mukomana anonzi Modias abva kunobhadhara chikwerete chake. Abva kubhadhara chikwerete chake ndobva yari pamba pedu. Auya pamba pedu ndobva zvani naakoma, enda unomupakurira chi witi. Ndobva ndaenda kunopakura witi, ndobva ndamupa. Ndo iye ndiye akatanga kutaura kuti asahwira muchiona ndichifamba kudai pane zvinhu zviri kundinetsa. Ndobva ndati inini zvei wajaira zveuroyi hwako hwauri kuswera uchinangana nevana. Zvikanzi ini ndii ndikataura kudaro. Zvikanzi aiwa sahwira pane zviri kutondinetsa ichokwadi. Ndobva ndati ini zvei ndisaka uri kuramba uchiitwa uri muroyi uri muroyi. Ndobva zvanzi ehe uroyi ndikagone kuva nawo nokuti shuwa naMwari izvezvi izvi ndine dumwa. Ndine dungwa rangu randakatora ndichishanda pai pabhengi. Dungwa iri ranga riri rekuvharidzira chi matsotsi. Oh, eh. Saka iwewe paukazopedza zvekubasa uku ukazoita sei? Ndiri ini manje ini ndaimubvunza. Zvikanzi ndikati wakarasa here dumwa rako? Zvikanzi aiwa dumwa iri haricharasika. Ndikabva ndati nei? Ndikabva zvanzi ah dumwa racho ndorinotochengeta inini. Ndikati rinokuchengeta chirudzii? Zvikanzi rinondizivisa zvese zvinenge zvichiitika. Ndobva ndati inini chirudzii? Ndobva zvanzi ah unongozivawo zvevarume ka ungagara usinawo kutsigira. Ah tiri kugara. Ndikati iwe Modias iwewe uri kunzi iwewe ndiwe uri kushinja vana vese mumaraini kumba kwenyu. Vana vako vese havasi kuroorwa. Vana vako vese vari kuti vakangoenda vari kubva vaita se vanenge. Saka iwewe pane zvauri kuita. Zvikanzi ehe vanhu vari kundidaro nokuti vana vangu inini havasi kuroorwa zveshuwa saka vari kuti ini ndikati chidumwa chako ichocho ndochiri kurara nechi nevana ava ndosaka vasiri kuroorwa. Zvikanzi ah zvingangodaro sahwira. Ndikabva ndati awo zvikanzi eh. Zvikanzi iwe zvimbishi unongoramba ii zita randikutaura. Iwe zvimbishi unongoramba uchitaura zvauita. Iwe zvimbishi unongoramba uchitaura chi uchingotaura uchingondi uchingondikonera konera. Ndikabva ndati eh. Zvanzi ah regai ndichikutaurirai manje. Saka vanga vakoma vanga vakubvunza. Zvikanzi ke iwewe chii chikamboitika kuti iwe uzoita dumwa iri. Zvikanzi pane munhu akabva kuMozambique uku akauya. Pamba pangu ndichipfirira kicheni yangu. Saka kicheni munhu yakasvika achitsvaga muzita rinonzi yani Modius. Saka asvika pakutsvaga zita rokunzi Modius akaita sei? Ndikati ndini Modius wacho. Zvikanzi aa ah, Modius watiri kutsvaga isisu ndiwo chidiki, asi anonzi Modius musoro mbudzi. Saka ndakazoona padenga pasisina mwana, hanti mukuzvinzwa. Aenda mwana uye handira kuzomuona kuti akafamba sei. Vakomana vaye ndobva vasara vachibvunza kuti aiwa ndinomusiidzana nawo, asi Modius uyu kusvika kwakaita kumba kwangu akasvika ana amai vake. Ndobva ndati inini ah, ukutaura kuti oe mwana wako iwe akaenda naamai vake kuya kuzotsvaga zvikanzi zvechokwadi sahwira izvozvo ndikutokutaurira. Ndobva ndati ho, ndati eh, ndati inini hauzvionewo here iwewe kuti zvakashata zvaukaita iwewe? Zvikanzi zvakashata zveshuwa, asi sahwira hapana kwandichaenda inini ndakutofa. Akoma vazongosiya zvavo pokuti kufa hanzi ini ndakutofa. Saka ndati unofa nei? Zvikanzi haa dumwa iroro ndatadza kuritora, dumwa rangu inini rakafumuka. Ehe ehe ndibva ndati inini aho. Ah, zvikanzi e ndibva ndati inini saka iwe dumwa rako vana vako havarizive here? Zvikanzi vana vangu vanoriziva. Ndikati vari kuribata here? Zvikanzi e vari kuribata kumaprofiti. Ndikati uri kudii kurirasa? Zvikanzi haricharasika. Ndati hoo, zvikanzi e. Ndikati saka iwe ndiwe uri kuremadza mwana kai pamba pedu, pamba pamai vangu inini. Zvikanzi kanzi ehe, vanhu vari kudaro kuti ini ndindaremadza chi mwana, asi mwana akaremadziwa kupi? Kumba kwemurume wake kumaini. Ndati inini hoo. Ndikati zvichabatika here izvozvo? Ndikati hazvisi kumbobatika. Ndikati wazviona Modius, kuromba kwako kwakutsvisa pakuita sei pakuzoita zvauri kuita izvi. Zvikanzi ini ndikutotya kuti ndizvo zvinotaurwa sei kuvana vangu kuti ini ndiwirirane nevana. Ndopaakabva asungwa Modias akati ndakaenda kugerwa naSouro hanzvadzi yedu inova hanzvadzi yedu mukuru. Saka paaiti ndaakufa asi pane zvaiitika kwaari ipapo apo kubva musi wechipiri wacho chitatu musi wechina kumanheru ndopaakabva afa. Airwara here? Anga asingarware, asi anga akangori munhu mutete zvikaita muzukuru wangu ah, uyu. Uyu ehe zvikaita uyu anga akasinuma fange zvikaita. Asi chinhu chikazotinetsa ndechekuti afa kudaro aenda kunotestiwa uku aitariswa, asi akazozara box. Akazara box. Akazara box. Akafuta. Akafuta. Haana kuchinja hake chiso? Aiwa, hapana akaona nokuti akanga asitopedzisira ateswa mupurasitiki. Saka pane pandisina kunzwisisa ini pekuti tiri kuti isusu iye ari kuti akaenderwa kun'anga kwakazonotorwa jira dema iro. Aiwa, izvo zvanga zvindofunga zvazviri zvemwanawo. Zvemwana, asi zvakaitika mumashure ka izvi? Zvemwana zvakaitika mumashure, baba vatotora kare dumwa ravo. Zvake manje manje apa zvakatoitika manje manje gore rakapera, imba iyo gore rakapera ndopaikavakiwa atobuda kubasa kuye. Oho. Ndafungidzira kuti pamwe akazonotora dumwa kaakuti nekuti havaendawo kumishonga. Ah, dumwa akatora ega. Anga anaro ega. Akatoritora achiri kushanda kuHarare. Saka isusu tiri kuti here isusu nekuti taakuchitarisa mafiro ababa, handiti? Akadonha so. Asi kudonha kwaakaita, saka mwana ari kunzi akamupusha uyu? Haana kupusha. Haana kupushiwa. Akabvuta. Iye akatora chimuti chaakanga ainacho. Uyapa shamwari yangu, bata chimuti ichi Ah, chisumudza kudai. Saka mwana aida kurohwa nechi nechimuti, mwana ndobva adai so. Hapana kana kubatana maoko, akangobvuta chi chimuti, baba ndobva vaita sei, vadonha kudai. Ndakafa kare. Ndobva vafa. Ipapo havana kana kuzoto ndiye kororo kororo kudonha kwakaita ndiye kororo kana pavakadonhera pachamaenda kupaona. Ndopakafa muchinda kumanheru. 27 chi? December. December. Akazovigwa marimwe zuro anaya musi wechina, akaya musi wechitatu tikazomuiga china ba aya ee. E akaya chitatu tikazomuiga china. Akaigwa musi wa10. Aiwa, akazoigwa musi wechina, musi wa9. Akazovigwa musi wa9, akauya musi wa7, ah, akauya musi wa8. Kumanheru kusenzi. Manheru. Imi zvokutsika sora rangu handizvide Ah, imi. Inyaya yekuromba iya makuzo. Ngava nebhache vakaudzwa dumwa riri mubhache muchiita basa rekugaidha maofisi kuti vanhu vasakubirei muchichiwa nomushonga. Ii vana zvimbishi imi muite mushe. Tikambosenza kuofisi tikambosenza ikoko. Munawo mushonga imi makasiiwa mushonga namusoro wembudzi. Ada kunyeba kuti anzi akafa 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 yakarohwa chipikiri. Muno mudiani izvi. Mwana ngaabude kujeri. Amen zviri kwamuri. Kumarongedza. Hande. Kure Varire vanokusiirai dumwa mota kana vakudzika vanhu nokuti vakasiiwa namusoro wembudzi dumwa amai ava. Hatina. Kana stereki vachipuwa mabhanana. Aiwa hatina mabhanana chete yaitini. Amaipuwa mabhanana akasaka hezvo. Makunyeba kuti mwana akupunzai. Tenda bairi kutora. Zita rangu ndinonzi Blessing Kanyimba. Chiitiko chakaitika panapa apa ndechokuti ndaitotandarawo nasisi vangu iye. Baba ndokubva vauya vachibva kudoro. Pavakauya nditandara nasisi vangu vakauya takavasweresana navo zvakanaka. Vakatanga kutaura but kutaura kwavaiita kwanga kusinganyatsonzwika kuti point yavo chiya chiya iri kureva kuti kudii. Vaitaura semunhu ari kurotomoka. Nguva yakare ndopakazosvika mukoma wangu uyu anozonzi akanetsana navo. Saka paakasvika vanhu vakambenge vati nyararei uyu achisvika uyu. Mukoma uyu ndokubva abvunza kuti ko mukunyarara ndichisvika indaa? Baba ndobva vapindura vakati ah ko iwewe une basa rei? Tinonyarara tinotadza kunyarara kwauri iwewe kuti uri chii iwewe? Ndopavakatanga kutaudzana. Handiti maona. Vataudzana taudzana vaya ndakaona kuti ah, inini vanhu ava vakadhakwa. Kuvamwira handisina iwo. Regai ndisimuke ndiite sei? Ndiende kumba kwangu. Mukoma ndakatomuti mukoma wakakorewa dzoka uite enda kumba unorara. Akati haa ndakuenda kumba kunorara. Nhai. Ini ndakabva ndananga kumba kwangu. Ndasvika kumba kwangu pasina nguva. Ndakanzwa noise yakwira kwira. Pandakadzoka ndakasvika kunzwa kunzi ah baba vako anga ainetsana nomukoma wako apa zvino baba vako vadonha apa ndobva ndasvika kunovabata nditonzwa ah munhu chaachando ndakatoti ah munhu adonha munhu atofa ka chii chaitika chiya zviya zvanzi vanga vachidhonzerana chimuti nomukoma wako wanga aida kumurova nechimuti e, saka uyu pasi yachimuti ava ndobva wangodonha ah, ho horaiti ndobva ndati amanje ah, munhu azorora Tipei gumbeze tivafuge. Nguva yakareba ndakazonodainzawo mukoma wangu uko anova mukuru kwatiri kuti aone chiitiko chiri panapa. Ndo mazire andiri kuitawo nyaya iyoyi. Oho. E, asi vaimbozviita here baba zvokuti kana vakadhakwa vanogona kunetsana nemi vana? Ah, Vanga vasingadaro ava. Zvakangoitika ipapa. Zvakangoitika ipapa. Ah, vanga vasingadaro. Alright. Eh tazonzwa vasahwira venyu kuti vane zvavakataura musi werufu. Tisati tasvika, alright, taura henyu. Ya pari ipapo dambudziko ranga risingazoti taikakavadzana kana kupopotana. Dambudziko rakakonzerwa nokurwara kwasisi uku. Nokuti sisi ava vakaenda kuchipatara kuKaranda. Mukurwara kwavakaita vakazoenda kuchipatara kuKaranda, Karanda ikashaya chirwere chavo. Vashaya chirwere chavo kuno takati ngatimbofambaiwo tichimbonzwa mweya mutsvene kuti unotibatsira sei. E, baba vakanotora muporofiti uko kwamauswa uko, muporofiti anonzi Kagai. Mushure mokunge vabva ikoko vapiwa tsananguro nomuporofiti uye mm. vakawirirana naye kuti auya anoshanda papi pano vakabatirwa zvinhu zvavakabatirwa ivo mudhara ivo baba eh, pakabatwa chii pakabatwa nyanga e, nemwoyo wekamba ndirimo mm. kubva ipapo ndopatanga takufamba maporofiti chichii Asi vakazvibvuma here baba zvinhu izvozvo? Baba vakazvibvuma nokuti hapana mwana akavamanikidza kunotora muporofita asi vakatouya navo vachitotaura nyaya yacho mumhuri kuti Ndozvandasangana nazvo kusaka munoda here kuti titore muporofita? Takati aiwa ka imimi ndimi baba kana makadaro munenge matogona kuti hamuna kumanikidzwa mazvida mega otherwise zvinogona kuti tiro zviri nani. Sisu yanga asati adamburwa makumbo. Like ndobva wazodenzwa futi nemumwe muporofiti kwaChimanja uko akabata futi tsananguro dzekurwara kwasisi ivavo vachinzi ndo vakaita mabasa yapi iyayo asi hakuna mwana aivaitisa nharo kana kuda kuvarwisa zvokuti inini pandakazosumuka panga vari vakanga vatondichinjira kutaura kwavaita nokutaura kwadaisimboita mazuva ese nokuti vaitaura somunhu ari kurotomoka somunhu ari kubvuta bvuta pavakazenge vakutaura zvinonzwika ndopavakanga vakutaura nemukoma uyu kuti iwewe ndiwe unozvigiredha zvekugadzira road saka iwewe zvigiredha zvako izvozvo nyatsogadzira road motikari dzevanhu kana dzouya dzisaite se dzisazomariwa mariwa kana kutadza kupinda nezvimagutsa mukoma uyo akati ah, ko inini zvigiredha ndozviwana ku hanzi kana usina zvigiredha iwewe chitora demo uteme road inyatsovhurika mota dzevari dzisazomariwa mariwa ende pandakati ah, murume uyoyo kumbotishandira uyoyo akawirirana navo vachipanana mhiko kuti vakangobuda futi munoenda ndakabva ndafunga kuti hameno zvavaita ndobva ndasimuka bva ndaenda kumba kwangu ndiwo mazwiro andinoita wanga wapuwa mhiko yekunzi mukazongobata futi makazongobata futi ah maenda handiti ma eh. Eh, saka pavakauya vachibvuta bvuta vaibvuta bvuta kana vanga vasingagerewe bvudzi rese pavakauya vakazenge vakugere pandakavaona inini vabvisa heti ndakatoona nditori nezuda rokugerwa nechigero chemachira chii okay eh ndikati ah. Vaisichengeta vhudzi hombe. Vaigere vaizvigera inonzi box cut vaizvigera vega vaigerwa nomunhu vaizvigera box cut mm -hmm. asi musi uyo ndakaona vanga vane zuda rechigero chemachira chii eh nokutaura kwavaiita ndakangofunga kuti haa hameno zvaitika wapo ava regai ndivasiye ava ndisingazoti ndo zvitoripo Vaitotaura chokwadi. Vaitotaura chokwadi eh. Kuti vakufa. Eh. Ah vakataura zvakawanda zvimwe zvachona inhau yekuti ini ndaingobhoikana kuti vanhu vari kuya kurotomoka rotomoka apa tine murwere vakuratidza kuti vari kufara pano murwere ah zvakangondibhowa bva ndangoti regai ndisimuke ndiende kumba. Eh, hanzvadzi yenyu yakarwara sei? Hanzvadzi yangu pakutanga kurwara kwake ainzi aiti akadya chikafu orutsa, akadya chikafu orutsa. Mushure mushure mekudaro mukwasha akazouya kuno kumba kotora baba kuti mwana mudzimai wangu ari kurwara bva vaenda vese. Vaenda vese ikoko ndokwakasangana nomuporofiti wavazouya naye kuti atibatsire. Mushure mekunge vatabatsirwa musikana uyu akatomboita dzinenge two weeks atodzokera kubasa kwake kuriver kwaaishanda uko. Munin'ina akazorwara anosiira iyeye ndokubva atomuperekedza kuchipatara kuDarwen. Ava vasati vasvika kuDarwen ava ndovakazenge vadzokerwa nokurwara kuye. E, kudzamara vazonzi paDarwen Hospital vanzi vakaita miscarriage ndobva vazonzi kukavanda. Ndo mazira enda nokuti ini ndanga ndisingakwanisi hangu kuenda kuchipatara kwacho nenyaya yemari. Zita rangu ini ndonzi Kesi Kanyemba. Kutanga nekutsanangura urwere hwangu. Eh, ndingangoti ndakatanga kurwara muna March last year. Ndangotanga ndichitanga kunzwa kupera simba. Ndanga kupera simba. Ah, kupera simba ndabva ndangotanga kuti chese chandadya ndairutsa. Chese chandadya ndairutsa. Pedzisira handichakwanisa kana kutodya. Murume wangu ndobva auya aishandira kuno kuMount Darwin. Ndobva auya ini ndakarohwa chiweshe ndokwandaiva pandakatanga kurwara. Ndobva auya urwere hwacho hwanga hwatokwira cause ndakatongotanga kurwara zvotovhiringa zvekuti kana kufamba nhasi ndichatokwanisa kana kufamba. Ndipo takafona kuno kuti ah ndikurwara. Nekuna mama, amai vangu vakashaika varikanzi musarapa vana. Ndobva vanditi ah ndikawana mari ndichauya ikoko ndonoti urwere hwacho hwakamira sei. Ndikati ah ndirikurwara mama ndakabatikana zvakanyanya zvekuti handichakwanisa kana kuita chinhu. Mama vakazongondifonera vachanditi ah ndashaya mari kana murume wako akwanisa kuwana mari ngaakukwidze chi bhazi uite sei uye kunoku ndiri koku ndisati ndauya kunoku ndakaenda kuhospital kumvurwi ndatsanangudza zvandainzwa ndanzi ah ko Ukutaura zvekuti uri kurutsa uri kuita sei hauna nhumbu here? Ndikati ah nhumbu handina. Zvikanzi rega tikuteste ndatestwa nhumbu zvikanzi ah nhumbu hauna. Saka maacids nyon'o iyi ndoyavakataura kuchipatara kuti nyon'o ndapiwa kosi yangu yenyon'o. Pandakatanga kunwa kosi zvaka zvatoita wesi kuwedzera. Vambofamba famba nemurume. Apa maizvifambira zvakanaka? Eh, pakutanga ipapo ndaitofamba zvakanaka asi kufamba kwacho kwangu kutoti ndaito haa kwanga kusiri kufamba ndakatongoti ndichingotanga kurwara. Chakatanga kuitika isimba rekuti nditadze kuita sei kufamba. Zvekuti ndaitoti kana dzimwe nguva ndakana kuenda unobatsirwa kumaprofita ndaitoita zvekutakurwa nebhaiki. Ndoenda unobatsirwa ndodzoka. Kupedzisira murume wangu ati iye murwere uyu handichakunzwisisa. Zvakutondiremera nekuti zvataifungidzira zvacho ah waifanira kuti wakaenda kuchipatara kana ari maacids woita sei zvaifana kuchinja asi zvekutowedzera svika ah wanditsvagira mari wandikwidza ndobva ndauya kwamama wangu kwamauswa Rutito. Ndasvika kwaMauswa kuye vandatsanangura ah mama ndakaenda kuchipatara so so mapiritsi ndiwaya ndikumwa but hapana chikuita sei chiri kuchinja. Zvikanzi ah kana ari maacids tomboenda futi kuchipatara vanhu vatoti ah kana enda naye kuchipatara anotestwa uyu zvirwere zvakawanda wanda nekuti apa pandakanga ndapera nemazuva mashomanana. Vandaenda kuMount Darwin Hospital. Ndasvika kuMount Darwin Hospital vandatsanangura handozovaudza kuti takatomboenda kuchipatara ndatsanangura urwere hwangu. Ndobva vati ah pamwe ane nhumbu titeste nhumbu bva vatesta nhumbu nhumbu hapana. Ndobva ndanzi ah maacids ndapiwa kuti imwe course yechi yemaacids iyeyi. Ndobva ndatanga kunwa but ah hapana chakachinja. Urwere hwakatotanga kuwedzera. Mama ndopavakabva vati ah ini zvakundiremera nekuti baba vako since kubva pavafonera hunzi vauye kunoku havasi kuita sei havasi kuuya. Vatotora foni ndobva vafonera hanzvadzi yangu ari kujeri kuti ko baba vari kuzviziva here kuti musikana akauya ari kunoku akurwara zvikanzi baba vari kuzviziva but vakutaura kuti handisi kuda munhu akuenda ikoko nekuti mukwasha iye haana kupedza kundipa chii pfuma yangu. Pane mumwe hanzvadzi yangu mukuru ndiye akatoita zvekutoti ah rega nditongonzvenga ndiye ndinoona hanzvadzi yangu kuti ari sei. Iye kutsanangura uko aiti aiti asvika kuchibhodhi uku kajukutu vakamufonera vakati iwewe kana uchinonoona mwana wangu kana pane zvicharema ndouchazvimiririra. Akati ah ini baba handisi kuenda kupi handisi kuenda ikoko ndine kwandiri kutozviendera. Haa urwere hwangu hwakakwira kusvika pakuti vanhu vese vanga varemerwa. Murume wangu ndopaakati ah ini ndakukwira. Nyangwe baba vachitaura kuti ivo havasi kuda kuenda sei kuzokuona nokuti handakupedza kuroora ini ndakuenda ikoko kana vachindipindura mashoko iyayo kana pazvinozoremawo mangwana ndozoti ini ndakasvika zveshuwa akauya murume wangu kunoku ndobva asvika ndobva vatsanangurira baba mwana wenyu akurwara zvakadai zvakadai vanhu makamboenda naye kuchipatara here zvikanzi ee kuchipatara takaenda zvikanzi ah horaiti inini andakuuya but handina mari zvikanzi ah mari ndinayo kana muda kuti muende unoona mwana wenyu Zveshuwa vakauya baba. Vauya. Ndobva vatorara. Musi wavakauya vakarara haa urwere hwangu hwakabva hwatowedzera kuita serious. Ndipo vakamuka makuseni ndipo vakati kuna mama hakuna here munhu wamunoziva wenyu anogona kubatsira. Kana kuti pamakambofamba makambofamba here naye musikana makanzi chii mama bva vati isati nombofamba taimirai baba vacho kana mauya tozofamba nemwana wenyu kuti asikwanise kufamba nechi nemwana wenyu baba vacho musipo. Zvikanzi ko muvillage muno kana padhuze hapana here muporofita wamunoziva agone kuuya ondibatsirawo. Zveshuwa akabva afonirwa muporofita wega auya. Asvika akabva atanga kutaura navo netsananguro dzi dzavaitaurirwa nadzo hapana kana chavakaramba vakabvuma zvese vakati zvese zvechokwadi ndizvozvo ndikuzviziva. Tsananguro dze dzavakaudzwa hapana chavakaramba. Saka vakabvuma kuti ndivo vaikurwarisai? Eh, ivo vakanzi izvo haana kuvaudza kuti ndimi ndimi mukurwarisa mwana wenyu. Akangovati baba ndikuona pane mhepo nekutendera kurudzi kwenyu imimi. Makasiirwa vana vakawanda. Ndikuona ndimi baba masara mumusha menyu zvikanzi zveshuwa ndini baba. Zvikati tikatarisa vana vakoma venyu vana vakoma venyu vakashaya. Mhuri yamukunzi ndiyo mhuri yenyu imimi ndikuona yakawandisa but hupenyu hwamunorarama kuti nditi imi mune mhuri yakakura kudaro zviri kundirambira zvikanzi ichokwadi zvikanzi ko why vana venyu imimi vasingakwanisi kukuchengetai zvikanzi handitozivo kuti chii chinoitika ndobva wanzi baba imi mune mushonga wamakatora mushonga iwowo washanduka kuita zvimwe zvinhu zvikanzi izvi shuwa mushonga ndakautora ndiri kubasa Ndikataura ndakatotora mushonga ndakaenda kuchipinge ndikatora mushonga zvechokwadi mushonga ndakatora. Zvikanzi manje zvinhu izvo zvashanduka izvozvo ndozvakupandukira kuti zvikonzerese kuti mhuri dzenyu dzigare dziri mumatambudziko nguva, nguva zhinji. Vana venyu vanoti nyangwe vari kwavari ikokoko vakada kufunga kuti baba nyangwe afamba kwaari anofamba achibata imimi. Zvikanzi chokwadi kana inini chaiwo upenyu hwangu chaiwo hwakutondiremera. Vachitaura nemuprofita iyeye. Zvikanzi baba pane nyanga yandiri kuona inini. Mwana uyu ndichiri kuyeuka pandakauya panapa ndini ndakamubvisa zvinhu zvandakamubvisa. But ndikuudzwa kunzi imimi kuuya kwamakaita kunoku makatouya nenyanga iyi munofamba nayo iri mubig menyu pese pamunenge muri. Zvikanzi zveshuwa chinhu ichocho chandishungurudza mhuri dzangu kana zvipfuyo zvaita sei zvapera nekuda kwechinhu chipi nekuda kwechinhu ichocho. Zvikanzi nyanga iyi ndoda kuti nditaure zvairi zvayakaita. Nyanga iyi ine kaglass kainako kokuti nyangwe mwana kwaari kwese zvaanenge aronga iyo inenge ichiona ende nyanga iyoyo ine mari mari iri panyanga iyoyo inoti kana mwana akashanda mari yake achironga ndoda kudai so inoparadza asi mari iri nenyanga iyoyo yakanyorwa kunzi 1980 ndobva wabvuma wakati zveshuwa 1980 ndopanenge ndinotora chi mushonga iwoyo Ndobva vanzi saka muri kurongei nekuti ndo yachasakisa kuti ndione mwana uyu arwara ende kurwara kwemwana uyu zviri kunzi haasi kufanira kurarama. Mufunga pese apa ndiri kutarisa mumhuri menyu mamune zvipfuyo mombe dzakawanda mbudzi chii asi zvinhu zvapera asi zvinezvi zvinhu zvakutoti takuda ropa revanhu vachada ropa rezvichii rezvipfuyo zvikanzi chokwadi mombe dzangu dzapera vanhu vangu vese vasisina nemombe kana chii zvikanzi ndozvandiri kuona zviripo baba vabvuma zvikanzi ah saka ndoda kubatsirwa Ndinoti munokwanisa here kundibatsira? Zvikanzi hai ini kubatsira ndokwanisa but tangai maenda nogara pasi nechi nemhuri dzenyu. Ndobva vatondiitira munamato baba vabva vabuda bva vauya kunoku. Saka vabuda vauya kunoku havana kusvika kutaura panguva iyoyo kuti ndozvandasangana nazvo kwandinoona musikana wakabva vasvika bva vagara. Then inini ndasara kuye kuye ndakabva tasara ndobva ndatakurwa nehanzvadzi dzangu kuenda kune mumwe muporofita watakaenda aita zvekupoterwa nacomrade. Tasvika kuye kuye ndobva vakanzi ah Mwana uyu kuti asunungurwe pakudiwa dhaga repamba paakaberekwa. Hanzvadzi yangu anosiireni ndopaakauya kunoku. Saka ivo baba patime yaakasvika vakabva vafunga kuti pamwe auya kuzotaura kuti pavakauyawo kutsananguro dzakabatawo dzakadai dzakadai. Ndopavakabva vangoti vachimuona achisvika ndobva vashedza hanzvadzi yangu ari kujeri vanga vari pamba pehanzvadzi yangu apa. Ndobva vati izvo eh, Ndakanga ndatokanganwa kukuudzai nyaya yekuti basa ndoranga richindiwandira. Pandakaenda uko ndakasangana nezvakadai nezvakadai. Saka muporofita iye akati anogona kuita sei kutibatsira. But inini nenhau yekuti handina chandinacho ndichatotanga ndarima. Kana ndichinge ndarima tozofamba kuti tizive kuti chii chikunetsa mumhuri muno. Ndopakanzi nehanzvadzi yangu iyeye ko imimi muda kumirira kuti tizoti kana takohwa sei iye munhu achirwara. Zvikanzi haa akataura kuti akuda mombe. Saka ini mombe yekumupa handina. Zvikanzi haa baba maifanira kunge makatiudza imimi. kuti zvinhu zvakamira zvakadai taiona kuti tingaite sei. Vakomana ndopavakatotanga kutoti aiwa tione zvekuita kuti tigone kuita sei kumutora munhu uya agone kuuya kuzotibatsira nokuti tiri kuda kuti munhu iye ararame ari kurwara. Zvikanzi zveshuwa akana maronga kudaro munenge magona. Inini ndakazongofonerwawo ndiri kwanga ndiri ndabva kwamhamha kwekwe ndakazoenda kumumwe kwandakanobatsirwa. Ndopandakazongofonerwa nehanzvadzi yangu mumwe achinditi ah sisi tiri kukudai kunoku. Muporofita uya akakubatsirai kuuya akati ari kuuya kuzobvisa chii ndopandakavati ah inini hangu handisi kukwanisa kuuya kupi handisi kukwanisa kuuya ikoko ndakabatikana zvakanyanya ndobva vatoti taiwa kana musiri kukwanisa chichitouya kutorai ndikati aiwa musauya ndofunga ndakagara kwandakaenda kunobatsirwa kuna ndakwamudzingirire kune vamwe vamwene vangu so ndagara ikoko ndakagara anenge mwedzi Ndobva ndatotanga kuti zvinezvi ndakutonzwa zviri nani. Ndopandakati ah murume wangu anoshandira mukaradzi. Ndopandakati ah mama ndakunzwa zviri nani. Ndakutogona kufamba. Rege ndimboenda kuchii ndimbonotasanza makumbo zvangu ndichienda kupi kubasa kwemurume wangu. Ndikangonoitawo svondo one ndoita sei ndodzoka. Ndasvika ikoko ndakangogara one week. Ndagara one week ndopandakaona mumwe mukomana achitouya achitonditi ah iwe hanzvadzi yako anosiira inini avhiringika kumaini. Avhiringika ari kunzwei? Zvikanzi haa hazvitombotaurika hande momona. Ini asi ndatonyanya simba zvekuti ndaikwanisa kana kutowachawo kana kuchera mvura ndaingogara because ndaingoti ndakasumuka so ndaingonzwa dzungu kuratidza kuti handakana simba ndasina na simba kana kuita sei. Ndobva ndaenda kuya ndakasvikoona hanzvadzi yangu yakatofuga gumbezi zuva richipisa achigomera. Ndikati ko chii zvikanzi ndikunzwa mabayo musoro wangu kutema. Ndikati ko zvakatanga rini zvikanzi ah zvatongotanga manje manje. Ndobva ndamutakura anga asisatombokwanisa kana kufamba. Ndobva ndamutakura vandaenda naye kwandaigara ikoko haana kurara aita kujonge mombe. Akarara mumba usiku apo ini asitorina kana mari. Ndobva ndati kuna tete vangu tete ndikumbira mundikweretesewo mari ndiende nemukomana wekupi kuchipatara. Ndobva vatondipa 20 dollars. Ndobva ndati asi Inini ndakanzi inini kurwara kwandiri kuita mweya waitaura kuti inini Ndakarega kufa inini panotofa chete munhu mumba medu. Ah inini sandienda kuchipatara ndada kuti nditange ndaenda naye mukomana kumunamato. Kunga takakwira kubva mukaradzi uye kusvika parushinga Tinova. Svika parushinga Tinova ndati ah kuti ndiende nawo kuchipatara sina kumboenda kumweya hazviiti. Tange tambonobatsirwa takapiwa munamato wanosvika kuchipatara. Zvisho takaenda pa takaenda pepa tasvika vatatotaura tsanangudzo kunzi ah ndaona dare rerufu kutotenderera mumhuri menyu. Ndoda kuti zvinoda kuti musimbe chi nekubatsirwa. Ndati ah alright vatapiwa munamato ayo kuchipatara endai. Tikangofamba ndombofamba kana distance kunga kubva panapo kusvika padhundura tichibva pamapostori paipai. Ndikabva ndatanga kunzwa kupera simba. Mabva angu atotonhora. Ndatonzwa miri wangu wakupinda chando handichakwanisa kana kufamba. Apo ndanda pabridge changobva parushinga tino. Ndikati ah sekuru ini ndakurwara ini. Zvikanzi ko indava ndikati ah ndakunzwa kupera simba. Handisina kana simba plus ndakutonwa tobvisa juice ramakapfeka imimi mundipe zvikanzi ah ko chii shingirira tisvike ndikati handisvika handisina kana simba rekuti ndikwanise kufamba kusvika kutown. Takagara tichimirira mota ndobva ndakwira kombi padhuze dhuze kuti ndaikwanisa kufamba kana netsoka. Ndichisvika mutown kuti ndifambe kubva mutown maundarweni kuti ndiende kuhospital ndakashaya simba racho rekufamba. Ndobva ndafonera munin'ina wangu andosiyira ndomubata because anogara kuno kumusha. Ndobva ndati uri kumba here zvikanzi ndiri kumba ndikati mukomana zvikanzi aiwa handisi kumba ndiri kuRidge View kuMount Darwin ikoko ndaperekedza shamwari yangu kurufu. Ndikati ndarwara sekuru mwana ari kurwara but ndaiti kana uri padhuze mhanya ukwanise kuenda kuchipatara kuzi ini wacho ndakutorwarawo futi. Akasvika zveshuwa patotoona takagara pamarobots. Ndamuti ah imi muchifamba muende ini kana ndaita simba ndopota ndichitera hangu zvishoma nezvishoma. Zveshuwa akaenda naye mukomana kuDarwin ndobva asvika ndobva arapwa abva anyorerwa mushonga. Mari yachona iyoyo yange ndinayo 20 dollars yakabva yangoperera pamushonga ipapo. Ini ndibva ndatomboedza kutaura nasekuru kuchipatara ikoko ndikati sekuru ini ndiri kurwara ndiri kunzwa zvakati zvakati. Zvikanzi ah munozodzoka mangwana. Ndofunga ndakabva ndati ah imi mainini chikwirai namukoma muende kumusha. Inini kubva kwandaita uku murume wangu ari kuti ndiri kupi ndauya kuzoperekedza tsano kuchipatara ndakuenda kurara kushamwari yangu mangwana sei ndomuka ndichidzokera kupi uku. Kana ndawana mari ndichazouya ndoona kuti mukomana ari sei. Zveshuwa vakakwira ndobva vaenda. Haa inini haa nhasi asichatombokwanisa. Ndakutorwadziwa miri wangu wese wanga wakurwadza. Ndofunga ndakasvika kumba kweshamwari yangu ndobva ndangopinda mumba ndobva ndarara. Ndichinzwa chando kunge munhu ane malaria uye ndobva anditi chii ndakati ah handisi kutombonzwisisa kuti chii chikuitika kwandiri. Akatora magumbeze anenge 4 kana kuti 5 ndichingoti handisi kunzwa kunge ndakafuga gumbeze. Ndichingogwagwadza ndichigwagwadza ndichitonhora. Ah makuseni ndobva ati ah rege nditsvage chi munhu anogona kubatsira ndikati ah ndoda enda kuchipatara ndakataura nasekuru vakandi ndozouya kuchipatara makuseni zvikanzi ah kana ukataura nasekuru aita unouya kuchipatara unouya kuzorapwa kuseni handi kuchipatara but simba rekuti ndifambe ndanga ndisina but angoti atishingei kufamba tikasvika paground rendege ndokwira chi mota kusvika kuchipatara tisati tasvika kuground kwendege kuya ndasangana nemumwe mukadzi ndobva nditi ah mai inini ndikukumbira kukubatsirani Ndakati ndati ah munoda kundibatsira nei zvikanzi mukurwara so so bvanyatsotsanangura zvese zvandainzwa. Asi ndanzi inini musaende kuchipatara. Kana muchinditenderawo nekugutsikana nezvandikutaura mweya wekunditi musaende kuchipatara dzokerai kumba ndimbokuitaiwo zvandainzi ndiite nekuti ndaenda ndaona maenda kuchipatara kudzoka kwenyu handakuita sei handakukuona ndobva ndatomboita nharo neshamwari yangu ndakati ah zvimaporofita ndaneta nazvo ini rege ndiende kupi kuchipatara maporofita hachiiti kutaura pane munhu shamwari ndobva atonditi iwe ko munhu wokuti akukuporofita unomuziva here ndikati handimuzivi zvikanzi saka akuziva sei kuti kurwara so so chimboteerera zvaataura tidzoke kumba ndobva tadzoka bva asvika bva anditira munamato abva anditi ah mune tsvina yamunayo mudumbu menyu asi ndoda kuti tsvina iyoyo muione ibude ah, ndobva anditira munamato paipai apa handiti makuseni ndichadzoka ndokuona kuti marara sei ndobva ndarara handina kurara usiku ndichirwadziwa miri wangu wese wairwadza ndakarara kunge ndakagara ndikanonoka kuchena kukunze ndakati shamwari yangu handindakuudza ini ndinofira pamba pako panapa ndakuudza kuti ndiregedze ndende kuchipatara kana ndikafira muchipatara zvina basa ndiri kurwadziwa ndakuudza kuti zvemuprofita hazvida kuzviteera zvikanzi aiwa chimbomira zvishuwa makuseni kuchichena ndakabva ndamuka vanenda kuchipatara Ndosvika kuchipatara ndatsanangudza kuti hwiro hwangu hwakamira so pandanzi ndoda kuti uende kuscan ndakaenda kuscan ndanzi mukumbo menyu mukuratidza kuti mamune mwana but akafira imomo mune zvinhu zvakaora munofanira kugezwa chibereko ndati hoo ndatobhadhara mari yei ndagezwa chibereko ah, ndakutoti mangwana nditori right right mangwana ndikufanira kubuda ndichiita sendakunzwa kutoti ah zvinhu zvandicharwadziwa mangwana ndikufanira kubuda ndichienda kupi kumba ndopandakangotanga Kuzvimba makumbo. Makumbo akuzvimba. Zvigunwe zvatanga kuti kuzvimba chikatanga kuchinja kala inzara idzi dzikatanga ita brown. Zvigunwe zvakutanga kuzvimba kutsoka futi ndizvozvo. Makumbo akutanga kuzvimba. Achizvimba daro akabva atanga kuchinja kala. Ototanga kutosviba kuita black. Ha! Ndatadza kunzwisisa kuti ko chii chikuitika. Manesi akati ah chiitiko chakadai handisati ambochiona ko chii. Angenge iri Sunday, Saturday. Kubva tatozomirira chiremba mandi tinzwe kuti vanoti kudii. Mandi chiremba bva vauya. Vati ah rege timboona kuti zviri kuita sei. Maybe pamwe ropa shoma muviri wake. Rege timbomira timboona tiwedzere ropa. Ndobva ndatoita one week. Saka ndopakatanga kufonerwa baba nemurume wangu kuti baba achiitiko chikuita kumwana wenyu manesi chii akachambudzika nacho. Achikumbirawo muuye mumuone. Kana baba inini handiuye ikoko zvipedze iwewe ikoko. Ndokuziva zvawakaita nemukadzi wako. Baba murume wangu ndopaakati ah, baba pepe kuti ndozvavaitaura. Apa varamba vachidaro ndivana kuti nini aende kuti munoita sei? Unovatora. Shuwa baba wakatanga kufonera vana nesi in charge wepaMount Akanyemba ndimi here muridzi wemwana ari kunoko. Zvikanzi mwana wangu. Zvikanzi chiitiko chikitika paari hazati achiona. Saka ndada kuti imimi sababa vacho murume wake aremerwa nazvo. Imimi sababa wacho toda kuti muuye kunoku muone kana muchida zvekufamba kana muda kuti aende kukaranda munodecida ndimi zvikanzi baba ini handiite izvozvo handiuye ikoko zvikanzi wai muri kudaro zvikanzi ngaazvipedze ikoko iye nemurume wake ah ndobva vati manje hatikwanisi kukuburitsa muchipatara pasina hama yenyu nokuti murume wenyu itira yake takuratidza kuti ari kutya kuti mangwana kana pakawana chinoitika zvinozorema ndofunga vakagara kuti ndizoendeswa kukaranda baba vakatouya kuno kunotorwa nemurume wangu musi wakauya iwo manesi ndopakati akukwanisa kuti utise transfer uende kukaranda kana baba vako vati aiuza kuti uende kukaranda baba vakangosvika pandavaudza ndikati baba onei zvikuitika pandiri zvikanzi ah zvinowanika ndozvinoita upenyu Ndikati ah handichanzwisisa baba kuti chii chikuitika muupenyu hwangu inini. Zvikanzi ah musha ndowawafira. Hanti une hanzvadzi yangu anosira inini. Ndofunga hanzvadzi yangu yakatanga kuchema. Ndikati baba muri kuti kudii? Taurisa mbija. Zvikanzi musha iwoyo ndowawafira. Ndikati musha wacho ndafira musha pakuti ndikugara pamusha here kana kuti ndine chandinacho kana kuti chinga ndikutongotambudzika ndichishingirira musha. Zvikanzi ah ndozvandangokuudza izvozvo ndofunga ndakatanga kuchema. Svikira hanzvadzi yangu anditi nyarara. Ndobva wandibvunza saka kuti saka iko kukaranda kwamaronga zvikanzi saka mukuita sei ndikati ah zvinezvi so mari yekutoti ipapo ndasisakwanisa kana kufamba ndikati isofa kana mari yekuti ndikwanise kufamba kana kuti ndiende kupa hapana zvikanzi saka marongei ndikati ah ndandichifunga kuti ndiende kukaranda zvikanzi saka kukaranda mukufunga here kuti makaenda kukaranda kwacho ikoko vanozvigona ndobva ndati ah hameno kungoedza kuti tingoona kuti kukaranda kwacho here vanokwanisa kundibatsira here zvikanzi haa endai tizoona kuti vanozvigona here ndofunga ndakatakurwa neambulenzi vandienda kukaranda ndisvika kukaranda ndobva vati ah tikutofungidzira kuti inenge gangrene kushomeka kweropa asi kana iri gangrene takawedzera ropa zvinoita zvakanaka funga ndakawedzerwa ropa ndakaiswa tumapainzi eropa vakaedza kutesta zvirwere zvese vakati ah totadza kuziva kuti chirwere rudzii chimbobudai chimboendai kumba ndofunga ndakarapwa ndakagara pakaranda two weeks zvikanzi hatina kana chimwe chirwere chataona kana shuka kana chii vakatesta vakaita matest akawanda pakaranda ndobva tichimboendai kumba ndofunga takabuda takauya kumba ndakasvikira kumba kwasekuru kwakaberekwa amai vangu ndasvika kumba kuye kuyo Baba vakabva vasheedzwa nana sekuru kuti uye muone mwana wenyu akauya nofunga kuno kubaba vaigara netuvanin'ina twangu utwu vanhu amai vavo mainini vavo vakashaikawo muna January last year saka kuno wanga vasina mukadzi ini ndakati kuti ndisvikire kumba hakuna anokwanisa kundichengeta ndobva ndasvikira kumba kwana sekuru ambuya vangu vakabereka amai vangu variko nofunga baba vakatumirwa munhu vakaita zvekufonerwa kunzi mwana wenyu akauya kuno akabatikana vakataura kuti handisi kuuya ikoko sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu ndopavakati ah pamwe ari kuda ari munhu chaiye rege ndiende inini zveshuwa vakauya sekuru vakavaudza kuti mwana wenyu akauya tsano ariko kumba uko asi akabatikana tati muuye mumuone zvakanzi akaromba nemurume wake saka kuromba kwaakaita nemurume wake ndokwamukuvadzisa. Zvikanzi pane kwamakambofamba here makanzwa kuti akaromba tsano? Zvikanzi ndikutozviziva. Haa ndazvinzwa tsano ndiri kuuya. Ndofunga vakauya kumba ndobva vandiona. Ndobva vanzi nana sekuru ah mukufungei tsano nemwana nezvaari. Zvikanzi ah ndichanogara pasi nevana ndoona kuti torongei. Nekuti kana tikada kuti tifambe nemari yekuti tifambe hapana. Saka pane maporofita aida kuuya ikoko kumusha kwana sekuru ikoko aibva kuChiweshe aida kuuya kuzoshandirawo musha mavo. Auya ndopavakanzi ah mangwana tsano kana muchichema kuti homwe yenyu hamuna mari yekuti mukwanise kufamba nemusikana panapa pane maporofita ari kuuyawo musha medu muno munogona kuuyawo mumbonzwa kuti chii chikuitika. Mufunga vakauya nana hanzvadzi vangu vakagara apa nevamwe wacho vari kujeri vavo nemumwe wacho mukomana mukuru vakauya vanenge vari four. Ndobva vauya. Pavakauya paye vakangosumudzwa. Ndobva vanzi baba ndimi makashereketera kamwana wenyu. Makamunokora tsoka kai. Havana kumboramba. Vakati zveshuwa ndakamunokora tsoka zvikanzi ndikukumbirawo muende kunotora dhaka pamukamunokorera tsoka panova pari pamba penyu. Havana kutomboramba. Vakabva vatokwira dhudhu bike nemumwe mukomana ndobva vauya kunoku. Vasvika kunoku havana kumboita nguva bva vadzoka ndobva vasvika bva vanzi nemuprofita wai manokora dhaka pasi pavanga munokora tsoka saka hamusi kuda here kusunungura chi mwana wenyu ndoda kuti mudzokere kumba kumba nedhaka renyu handina zvandichaita chi naro dhaka renyu dzokerai naro kumba kwenyu asi pamwana uyu mamuda kuti ikensa here mamuda kuti chii mamuchiti makapedza kare vachinoda kukuudzai ndechekuti muchafa muchimusiya mwana makati achafa ndipo vakatanga kutaura kuti aiwa mushonga shuwa ndine mushonga wandakatora ndine mushonga wandakatora kumba wanzi ko mushonga wamunawo muhomwe zvikanzi ha mushonga wange ndinawo idumwa zveshuwa asi ndakarikanda mutoilet pari zvino handina zvikanzi ndikuona wane muinaro ndobva wati handina zvikanzi haa handichanetsana nemi baba endei zvenyu kumba kwenyu Mufunga vakauya kuno ndobva vagara vakatomboita mazuva vasina kumbondiona. Vatozogara pava paye ndobva vakauya vachindiona. Inini kuzvimba kwangu kwakaita makumbo kuye kuyo kune makumbo angu anga akaita matu kakaita kaduza hwani kugumbo hwani uku munoperera masokisi muya ndokaduza kai pakakangoputika pakabva pavhurika ronda saka ronda riye rakabva rakatanga kukura richidzika negumbo kudai kusvika mabhonzo tsinga dzisika dzasara pachena. Baba vaiti ana sekuru vaiti isu hatikwanisi kufamba newe kana kukwanisa kukubatsira nenhau yekuti baba vako ndovanototitungamirira. Vaingogarawo vachingonditarisawo baba vaingouyawo vongotiwo mamuka sei maswera sei ndikumboenda kumba ndikugadzirisa nyaya dzemari. Hanzvadzi dzangu dzakauya ndovabvunza muri kurongei kuti mugonewo kundibatsira vaingoti hatina chatikurongesa baba varongoti kana zvinhu zvangu zvaita ndichazokuudzai. kusvikira urwere hwakakura kusvikira makumbo angu tsinga dzese dzadambuka ndakangogara maronda zvanga akaita kusvika nasekuru vati ah, situation yapo apa haichaita yakuda kuti tidzokere kupi kukaranda tinonzwa kuti e, zvinofamba sei baba vakauya bva vaudzwa nasekuru kuti musikana sofa munhu wekuenda naye kukaranda hapana ndakukumbira mende unogara pasi nevana venyu mutitsvagirwo munhu waana adzokere naye kukaranda baba vakaramba vakati anga asadzokere kukaranda musiyei ndine munhu wandinoziva anogona kurapa maronda iwayo ndichienda unomutsvaga ndichadzoka vakauya kunoku vakaita mazuva vanombodzoka ana sekuru vanga vasina mari tsano mukuronga kuita sei hapana Ana sekuru vanga vasina mari yekuti vandisimudze ndakatozotakurwawo nemunhu wemuvillage ndikangoti kuna sekuru vangu munhu makamuregera akadai anosvika pakufa ndakungomutakura nditomusiya kukaranda zveshuwa ndakatakurwa ndamusiya kukaranda ndasvika kukaranda vakanditi a ah, makumbo enyu aya sisina need yekuti kana pane chichaitika takungodambura Ndopandakadamburwa makumbo ndadamburwa zvigunwe zvacho ndobva ndagara kukaranda mwedzi nehafu. Ndabva kukaranda ndakasvikira kwana sekuru kuya kuya. Ndasvikira kwana sekuru ana sekuru vakabva vanditiwo hatisi kukuda mumusha munomu nekuti baba vako tikakuchengeta pano baba vako havauyi kuzokuona hama dzako dzakutonge dzihoramwira isusu iwewe mangwana ukaona zvinokuwana vanotiramwira. Hanzvadzi yangu anova gotwe remumba medu anga ane musha wanga akavaka ikoko kwana sekuru ndokanga akavakira. Ndopakanditi hanzvadzi Regai tikutakure tiende kupi? Tiende newe kumba. Ndakangogara dzinenge 3 days. Ndakagara naye musi wandakasvika ndakabhokara ndairi Friday, Saturday, Sunday hanzvadzi yangu bva abuda aita zvechikorokoza kumabhindura. Monday chipiri ndakangonzwa shoko richinzi hanzvadzi yangu yaindichengeta uya aboniwa afira mumaini. Zveshuwa akauya tikamuradzika. Ndabva ndatadza kuziva futi kuti kundogara kupi. Uyo angaite moyo wekuti vanogokwanisa kundichengeta afa. Ndobva ndatorwa nevamwe sisi vangu ndobva ndamboenda unogara kusowe. Ndagara kusowe kuye kuye. Ndingangoti ndakatanga kutorwa nehanzvadzi yangu mumwe mukuru. Sisi ndobva vati hazviite kuti ugare ikoko nokuti haasi mwana wababa vangu mwana wamai. Unofanira enda unogara kumba nevana vababa vako. Mufunga ndakasvika kuya kuya ndobva ndangogara mazuva mashomanana. Sisi ndopa vakati haa unofanira kuti udzoke uende kumba. Ndobva vafonerwa hanzvadzi dzangu dzafonerwa vonzi haa uya mutore chi musikana. Zveshuwa vakauya vakanditora kwasisi kuye pandauya pano. Ndasvika pano ndakatanga kugara nababa nevaroora vangu pano. Tichigara navo kudaro handinombopedza 2 weeks zvekare ndiri pano. Baba vangu musi wa 27 vakamuka kuseni ndobva vagara padare pavo apo makuseni seni ini ndichibudawo panze zvikatondishamisa kuti why baba vakurumbidza kumuka makuseni seni kudai vachigara zvavasingaite mazuva ese vadaro ndakazongoona vachibuda vachikwidza kwana sekuru uko handozomboona kuti vakafamba sei ah, kwakuma 3 ndakaona sekuru vachibva kumashops kwagorejena vachiti a ah, baba vako ndavasiya kwagorejena uko vari kunwa ini ndatozonzvenga ndatozoitawo kunzvenga kubva kupi kumashops ikoko ndavasiya vachinwa ndobva ndatovati ah ndosaka baba ndisina kuvaona apa kuti vafamba sei zvikanzi ee ndokwavari vakati ah horaiti sekuru ndobva vaenda sekuru vaye kwakuma 5 baba vakauya vasvika ndopavakasvika ndakatogara zvangu nehanzvadzi yangu tichitaura nyaya tichiseka asi hanzvadzi yangu vaitondikurukurura vachitonditi ah sisi pachristmas ndanga ndafa ndakarota hope dzerufu but ii ndaitozvirotera ndanga ndafa ndakatemwa nechidhina ndakatonyarara ndikatozopepuka papa ndadirwa mvura ndikati ah saka mhepo dzese dzikutenderera hanzvadzi tinamatei mwari vanotikundisa nguva iyoyo ndopakasvikawo baba tobva tamhoresana tamhoresana kudaro vakangotanga kutaura zvinhu zvanga tisinganzwisisi kuti vaitaura kuti chii vaiwanza madimikira Tanga tisinganzwisisi kuti vakuedza kutaura kuti kudii. Takagara kudaro ndopakasvikawo hanzvadzi yangu anova ari kuJirwe. Ndopaakasvika pai pai. Vakangoti achisvika asati agara vakabva vatotanga kutomutaudza mashoko anga asingaiti. Vachiti iwewe nzira yauri kufamba nayo hauna kwaunosvika nayo. Nzira yako inge itoda iri grade kuti ukwanise kusvika kwauri kuita sei kwauri kuenda uyu ndopaakati ah ko baba murundidaro imimi nzira ipi yamuri kutaura nezvayo zvikanzi kutozviziva zvanga kutaura ndofunga vakatanga kutomutuka pavakatanga kutaudzana mashoko anenge ekusatanga kuwirirana mukati Uyu hanzvadzi yangu akabva aoneka akati haa inini sisi ndakuenda. Akasimuka abva aifamba abva aenda bva ndasara inini nababa. Patime akasimuka hanzvadzi yangu uyu baba vakatanga kutaura mamwe mashoko ekuti kana mukukura kwangu ndanga ndisati ndanzwa vachitaura mashoko akadaro. Ndikangoti ko zviri kududzira kurevei ndakabva ndangonyarara zvangu. Vaiti chii? Vaituka zvinyadzi. Okay. Vaituka zvinyadzi vachituka hanzvadzi yangu yezvinyadzi. Hanzvadzi yangu ndobva abvunza kuti ko baba mukunyanya kundituka ndanyanya kutadzirei zvikanzi ukangwarisa pamba panapa iwewe. Zvikanzi kungwarisa kwako mutitaura kuti ndakangwarisa kungwarisa ndangwarisa pachii. Ndopavakabva vatanga kumutuka zvikanzi ibva panapa pauri zvikanzi panapa handibvi ndaizoona hanzvadzi yangu kuti aswera sei. Umbukundidzingirei zvikanzi ucharatidza kuwirirana neni muupenyu nenyaya yekuti wakangwarisa. Shuwa baba vakasumuka panga vakagara ndobva varova chibhagera hanzvadzi yangu uyu uyu ndopaakati mukundiroverei baba paakada kuti anhonge dombo avateme nedombo ndopandakamuti hanzvadzi yangu usadaro Munondikuvadza inini honai mamwe wenyu handigoni kufamba kana kuti ndiedze kutiza dombo rauya pandiri. Akabva akanda dombo rake pasi ndibva ndamutenda unorara kana wadhaka. Zveshuwa akafamba uko pange ndiri ndiri paseri peini. Akafamba hanzvadzi yangu uya afamba ndobva aenda unomira kure. Haana kukwanisa kuenda unorara nekuti vaimutuka zvisingaiti. Nekuti kana iye aitadza kuzoti ko kundituka kwakadai so baba chii zvausati wakamboita muupenyu. Saka ivo vakatobva panga ndiri vachifamba vachiita kunge sevakutouya pabedroom ravo ndiri rirapo. Ndakati ah regai vaende unorara. Asi havana kukwanisa kudarikira kuti vauye kubedroom kwavo. Vakabva vatena ndobva vaenda nepaseri pebhaundi ravo. Uyu kwanga akamira kwanga kwaita nechekuseri anga asingakwanisi kuona kuti baba vatena vari kuenda kwaari. Vakaenda kwaari vakango vakaita kunge vari kumuhwandira kudai so. Vakabva vatora huni pasitaki yavo yehuni dzavo dzefodya. Ndabva ndati mukoma ibvai ipapo munokuwadziwa semunhu anga akadhakwa haana kundinzwa. Vakabva vasvika bva vamurova nehuni mumusoro. Patime vakamurova nehuni mumusoro ndakabva ndashedzera maiguru vangu vari muchiuya. Maiguru huyai kuno noti ndiwanga varipo chete pamba. Maiguru huyai kuno bate bamukuru venyu. Maiguru vaitotadza kuenda ikoko nekuti atezvara wavo sinzi kubva vachiroorwawo musha munomu vanga vasati vanzwa vachituka zvinyadzi. Ndobva ndati maiguru mhanyai mubate bamukuru venyu muvaise mumba. Zveshuwa maiguru vakamhanya ndobva vasvika ndobva vabata bamukuru wavo. Baba vaiteera chete mumashure vakabata danda ravo riye ravakamurovesa riye. Vafamba vasvika pamba pavo vakabva vaisa bamukuru vavo mukicheni vatanga kuvabvunza bva vatoti maiguru bva vatoti baba dzokerai kumba kwenyu. Tembo kana pane zvamungu zvikukunetsai munotaudzana mangwana maita sei mese masobho endai kumba mazvimba kupa havana kana kuvadaira maiguru zveshuwa nguva yavakatena ndobva vatouya kumba kwavo vatopinda mubedroom mavo hanzvadzi yangu aiswa uko kukicheni kwamaiguru uko aiswa kukicheni kuye kuye uku nguva iyoyo vari kubvunza maiguru kuti chanyanya unetsa chii pari kutsanangura pakutanga kutsanangura hanzvadzi yangu mombe dzakabva dzabuda kudanga papapa pasina kana vana vadiki vangu varipo Ndobva vati age ndimhanye kudanga ndinovharira chii mombe. Vakati mombe dzabuda apa moswera kuita noise panapa. Ndimi varume vacho muri panapa mega vachitopopota vachienda kudanga unovharira mombe. Saka panguva iyo pakabva pasvikawo vamwe sekuru vanogara apa vakandiunzira muriwo vanopota vachichemera muriwo. Ndobva vati ah shamwari ndakuunzira chii muriwo. Ndikati ah maita basa sekuru but manonoka kuuya nechii nemuriwo kwatodoka ndichaubikirwa nguvai. Sekuru vaye vachisvika ndichotaura navo sekuru vakunge changotanga kuti svii ndobva ndaona baba vakutobva kumba kwavo vachifamba vachienda uko vakabata futi danda ravo riri apa ndopandakati kuna sekuru sekuru ndokumbirawo mundiendero kupi mundiendero kumba kwamaiguru uko baba vanga vachinetsana namukoma Clay but vanhu ava vese vakadhakwa maiguru kumba ikoko havakuenda kudanga unovharira chii mombe vanogona kusvika unokuwadzana nekuti baba vatomborova futi mukoma Clay nechi nehunhu saka imi mienda ikoko sekuru vatomboramba vakati ah inini kana kwadoka so maziso angu vane problem yemaziso handinyatsokuona ndogona kusvika ikoko ndichida kubata ndokwadzwa ndini but ah sekuru ndakutokumbirawo kuenda Clay anogona kunge atopinda mumba arara baba vanogona kungosvika vakatorova kichi Clay semuroora wamamuita futi vapi apa sekuru bva vatomboda kuramba ndikati sekuru please ndakutokumbirawo sekuru vakabva vaenda ende ndakangosara ndakagara kumba kwandakagara ikoko ah ndikatozokunzwa zvakunzi mhanya nemvura mhanya nemvura nekuti vavasisaoneka zvakazoitika uko handakuzviona mhanya nemvura naiwe mhanya nelight ndangonzwa ameguru vachitonditi ah, handisi kuuya ikoko sekuru handisi kuuya ikoko sekuru ah, ati ko chiko chikumboitika ndobva ndaenda ndobva ndatokambira kubva kumba kwanga ndiri kuikuiko ndobva ndasvika pai pai ndikutoona baba vakatorara pasi Ndinyatsokutarisawo kuongororawo handisi kuona kufema. Ndatobvunza vamwe amai vechikuru vanga vapo panext apo vakadzi vasahwira ndikati nhaimi inga baba vangu vakuita kunge vasiri kufema wani. Zvikanzi aiwa kudonha kwavaiita vadonha vachafema zvavo rega vadirwe mvura vanomuka. Ndabva ndatoti ah ndakutobvunza hanzvadzi yangu uye uye zvikanzi baba vangu vakamira chi pamusuwa ini ndiriko kuyo kupatemea vakabva kunoku ndakangonzwa vachidza chilei buda mumba imomo nhasi ndikutoda nezvako buda mumba imomo ndati sekuru ndima uya kunoku nditsanangurei kuti chii chaitika zvikanzi ndasvika zveshuwa ndakaona baba vako vakamira pamusuwa pakabata danda clay ari mumba ndobva ndati tsano chii chikuitika chii chikunetsa tsano vandipindura kuti zviri kuitika pamba panapa hazvisi zvemusha wenyu Ibvai pano asi tombokudai izvi ndezvemusha mangu. Siye ndipedzerane naye Clay nhasi ndikutoda nezvake. Vakati tsano musadaro zvikanzi tsano ndakuudzai zvandakuudzai. Saka panguva yaiva kuti Clay akabuda mumba vakazamura chi huni vachida kurova Clay. Clay akabva abata chi zidanda ranga vakabata riri ndobva aridhonza. Patema yakaridhonza ivo vakabva vaenda negotsi. Ndobva vatongosvika bva vatongozorora ipapo. Ndofiro yakaita baba. Asi E, imimi tanzwa sahwira vachitaura zvavakasiya vaudzwa nasahwira. Imi hamuna kuonawo dumwa iri here musati matanga kurwara? Dumwa ndakariona. Chii chakaitika kuti muzosvika pariri dumwa racho? Dumwa iri ndakariona namama ivo vakushaika. Tatenda unowacha kune rwizi rwuko runonzi nemusoro. Taenda unowacha. Saka mama vakaisa ruoko muhomwe. Ndobva vanzwa kuti muhomwe mune mari. Ndobva vaburitsa mari. Saka pavakaburitsa mari vachitova ibhedhenero vakaona pakati pane chinhu chiripo. Asi vatarisisa ndobva vaona kufema ndobva vandisheedza nokuti ndaitowachawo pandaiwacha. Ndobva vakanditi Kesi uya uone. Ndobva ndasvika zvikanzi hona. Ndikati ko chii chiri kufema ichi? Zvikanzi handisi kuziva kuti chii tachiona chiri pachi chiri pakati pemari. Ndakati ah ndikatoshamisikawo kana ine mari yandakaona iri ipapo. Ndikati ah ko baba inga wani kumba kwanga usina soti takavati tipei mari vakati handina mari wani. Inga wani imari. Zveshuwa ndakatarisa chinhu chechechi chachakakura kunge chigunwe changu ichi so. But kunze kwachine chachakaputirwa so kwanga kune chachakaputirwa nekapepa kechingwa. Kanga kaputira chinhu chechi bva ndanyatsoongorora ndaona chiri kufema bva ndatoti kuna mama rasai tirasei mumvura chinhu ichi. Mama bva vanditi aiwa tisarasei mumvura regai ndiwache trouse racho ndidzosere chi ndobva ndatoti nini ndakatana ndikati rasai mumvura zvikanzi namama aiwa tisarasei ndobva ndati ah alright mama saka mimi chiwachai trouse racho riome mudzosere chi mudzosere pazvanga zviri zveshuwa vakawacha trouse rero raoma ndobva tauya kuno kukumba tichingosvika baba vakabvunza zvikanzi hapana here zvamaona muhomwe retrouse rangu but ati hapana zvataona ndobva tanyarara. Saka haufungi here kuti izvozvo ndozvinogona kunge zvakazoita kuti usvikire pakudimurwa maoko? Ah, ndozvifunga. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira e, vakawanda vanhu vasingakwanisi kureurura zvavanenge vaita munguva yekurarama vachizosvikira mukudzama chaiko vachisiya zvinhu zvakadaro. Naizvozvo zvinhu zvinoshungurudza veruzhinji zvikuru sei vamwe vanenge vachiri kuda zvekurarama. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Vaya vaiti zvehuroyi hakuna, simudzai musoro tiinzwe.